Holy 10 akazvambaradzwa kuzvishavane. Dumela makulu, the nyaya meditation is back kunge msana. Nyaya yakamuka yakatenderera yakamuka chinetsa zvinzi Holy 10 arohwa kuzvishavane mushure mekunge apedza kuperforma pastage. But ndakada kutarisa nyaya iyi tiri kuona kunge inini seunyanzvi hwangu hwenyaya yekuongorora nyaya sanyaya meditation ndinoziva kuti chinhu chakarovesa Holy 10 kana chikatemesa mota yake inyaya time yavanoimba kuma outskirts uko hakudi chisalad boza komana vakajaira ngoti akangoimba kana 1 hour chero anenge adikitira anzwa nekutota so haachakwanisi kuti aramba achingoningina plus masongs ake anenge asvika pakuperawo manje anenge achiimba vanhu anozikanwa nevanhu acho anenge arova iwayo opozosvika pakunoti zvadhakwa akungoimbawo zvimwe zvezve so kuma outskirts kunoda vanhu vakajara kuteererana babashero ukuthi pahour iroroka anenge achitomba song number 2 manje vafana ava vazozvigone zvekudamba refu zvekurova izvi but Zimbabwe manje nyaya yekuti vakangonzwa kuti warohwa uri munhu akaita saHoly 10 anotaurisa vanenge vatoona pekukubatira bhoza vanoziva kuti unotaurisa vanenge tomubatira papi unongoziva mawingi defense vanotoziva kuti pese pane changoitika vanenge kutongoshandisa mukana bhoza haungade neungidhika ukangosiiwa uchienda free hazviite but inini zvangu ndakada kutarisa nyaya iyi haisi nyaya yekuti Holy 10 arohwerwa kuchii kana kuti chichi neunyanzvi hwangu senyaya meditation anoongorora nyaya ndaona kuti inyaya yekuti mukomana pakuimba kwake akaimba nguva shoma kunze ukakudiwa izvozvo kunze kwaHarare vanhu vakajara damba refu vanhu vakatobva kudhara vachiteerera nasystem tazvida dempo chichi anachopa saka vanhu vavo vanhu vekuti kana achitoperforma anotorova kana 5 hours ari pastage pachijaivhwa pachiitwa sei pachiitwa zvakasiyana kusvika vanhu vanyatsogutsikana kuti vanhikirikina vabhadhara mari yavo zviripo but tumapromoters twacho tinenge turi ikoko manje mapromoters mamwe ekuti vanenge vari vafana chidiki vachiri kutanga kupinda mubusiness saka zvekuzoti kunoitwa damba refu rechichichi zvezvo havachazvinzwisisi vanenge vangoti Holy unoda mari uya uimbe vomupa mari yake yanenge achaja obva aimba saka zvekuzoti mukomana anenge azonhingina agoimba nguva diki havazokwanisa kumudza bhoza vanenge vachingoti malike anoita sei anosiyana.